akati kudi denga ndicho chigaro changu chaushe. Mwari kana vachida kugara denga rese ndo chigaro chavo. Nenyika chinhu chetsoka dzangu panyika ndo pavanoisawo tsoka. Muchandivakira imba yakadii? Saka kana maakuvaka muchaivaka yakadii? Ndizvo zvinoreva Ishe kana nzvimbo yandinozorora pairi ndeipi. Mwari vangavakirwa here nzvimbo yavangagara? Saka pari kunzi Solomon was a type of a Christ. Akanga achiparidza kuti tudhina kuti tichaparara mukati menyu mune anofanira kugaramo. Akanga akaitaura pa 66 vereka verse 1. Zvanzi naJehovha. Zvanzi naIshe Jehovha. Kudenga ndicho chigaro changu choushe. Kudenga ndicho chigaro changu cheushe. Nyika ndicho chitsiko chetsoka dzangu. Nyika ndo chitsiko chetsoka dzangu. Enda pa 17:24. Apo tinokumbudza pachena kuti zvatovaka ndezvedu. 17:24. 17:24. Mwari ndiye akaita nyika nezvese zviri mairi timabasa apostora. Iye tenzi wekudenga kumusoro-soro. Haite sei? Haagari mutemberi dzakaitwa namaoko. Haite sei? Haagari mutemberi dzakaitwa namaoko. Pati imaoko yakamboitirwei kana Mwari musingaide? Yakamboitirwei kana musingaide? Solomon akati tasakufadzai idhava muchidaro. Imi mapoereka Hebrews chapter number 10 kaimimi tikuda pa vhesi ari muchikomberedzwa. I think vhesi ya 9 kasikai. Yes. Kuchidzirani. Kana temperi Mwari akanga asingaide yakambovakirwei, kana Mwari akanga asingade zvipiriso nezvibayiro zvamambovereka imi, aimbozvisiyire zvichiitwa 8 vhesi yavaHebheru. Pane patoda kunyombora. Yes. Anoti pakutanga anoti kudii? Zvibayiro nezvipo nezvibayiro zvinopiswa, masina offerings nezvibayiro zvezvivi nemasina offerings. Hamuna kuzvida. Mwari havana kuzvida. Kunoti Mozimhanzi kana munhu atadza yainge gwai vanhu votambira kuti chiutsi chienda kudenga dzaanga akatanga. Uri pabata hapana umwe anoti isati siye murayiro, nekuti Mozisi akafamba nemurayiro akashumira nemurayiro. But nguva yese iyoyo vachiita zvavaita Mwari vatoti nokudonorai siyana ine zvamuri kuita ipapo. But instead yekuti tidonorwe akagadzira Solomon anzi akaenda pamuchinjikwa akati zvivipa zvakawanda nenyasha dzakawanda. Saka pakuzara kwenguva takapiwa nyasha pamusoro penyasha pachikomo cheKalvari pamuchinjikwa. Yes. Hamuna kupadzwa nazvo. Ko vanhu vaita zvemusoro wavo here? Zvinizvo zvinobayirwa Mwari sezvinoreva murayiro. Zvakorora ipapo. Zvinizvo zvinobayira Mwari sezvinoreva murayiro. Saka panonzi nevhesi 19 iwe iverengeka iwe 19 vhesi inoti hauna maturo, hauna kukwanisa chinhu. Kasikai brother Evans. Vhesi ya 19. Kasikai. Vanhu vaibayira vachipirisa zvipiriso sezvinoreva murayiro, asi Mwari wacho akanga akatuma ngirozi kuti tipe murayiro, akanga asingafadzwe nazvo. 19 vhesi yavaHebheru chapter 7. Yes. Nokuti murayiro hauna kukwanisa chinhu. Murayiro hauna chawakakwanisa. Zvinotariro inopfuura nekunaka.
yakaiswapo ndobva yaiswa yatinoswedera nayo zokurai pamusoro pacho pijana pane kavhesi kamasiya ipapo nokuti murau wekutanga unokoneswa nokuda kweutera hwawo namba 1 une utera uye nokuti hauna maturo. murayiro hauna chii? Hauna maturo. ukadhobva anoti ungati dumbu harina maturo uyo vhesi nderi kudaro uda kutiregedzisa pasika haina maturo baba hidas chiti zvese hazvina maturo zvaingova zvimimvuri enda pavhesi ya1 unzwe kuti vhesi ya1 imboibata yatsora inotika nekuti murayiro une mumvuri wezvinhu zvakanaka zvinozouya nokuti ichapta 10 chavahebheru ndizvozvo nokuti murayiro zvaune mumvuri wezvinhu zvakanaka nekuti murayiro zvaune mumvuri wezvinhu zvakanaka zvinouya usati uri mufananidzo chaiwo usati uri the real image of those things mira rakabomba murayiro pawaitora gwai mumvuri wezvinhu zvakanaka zvinodii takabhopa medzaniswa wekuti unenge une mpurumango wakatotywa nezuva ndizvozvo uchiona zvimapurumango zvakadhita pasi kana nzara ikarova haunonge chakadhita unotsvaga kune muti saka isati paridze chakadhita pasi tiri kutsvaga chiri kudhitisa chacho ndo chinova kristu nyasha nekuti murayiro zvaune mvuri wezvinhu zvakanaka zvinozouya usati uri mufananidzo chaiwo wezvinhu izvo haungatongogoni kukwanisa avo vanoswedera gore rimwe murayiro haugoni kukwanisa vanoswedera gore rimwe nerimwe nezvipiriso zvavo baba mandishona saka munotsvakei kuchinhu chisina ability yekukwanisa saka mwari vaidi temberi yezvidhina haleluya rakaboko handisati mupindure ndikuzati hana yakutorova tiri kungobvunza chete sina mpinduro mwari vaidi temberi yezvakasota manyai mubindu pavhesi ya22 vakomana vakanga vatodya muti wako unososerwa tipei kuti ichaputani wakomana kasikai hatichaudza nemachapta mazuva chimbozvombererai maoko ndozvandofarira igenesis chapter number 3 vhesi ya22 chimhanya 22 verse. Yes. Zvino Jehovha Mwari akati tarirai munhu tarirai Adamu naEva ava somumwe wedu. Alright, imboitai 1 verse ava chitora zvauda kutora. Rangu richake ririmo. Mubvunzo wangu unoti kana Mwari asingade ichi chibuilding chakapiswa nezvidhina nekoye pahwange aichidii? Kungojoinidza chete pataurwa pastor tiri pamwe chete hakuna kure kwatiri kumberi. 22 verse. Zvino Jehovha Mwari akati, Mwari ndobva ati tarirai onai hama dzangu munhu ava somumwe wedu. Adamu zvaadya muti wekuziva zvakanaka nezvisina tafanana naye. Zvaanoziva zvakanaka nezvakaipa avhurika mukomana mhanya. Zvino zvimwe angatambanudza ruoko rwake akandodya muti weupenyu akatorawo zvomuti weupenyu. tamubindu vakanga vine miti miviri yakanga ine murayiro. Muti wekuziva zvakanaka nezvakaipa wakadzimusadya nemusi wamunodya muchafu nemuti weupenyu zvokuti Adamu dai vaita mistake changamire tisinganamati dai akangonobata muti weupenyu takapinda macheni akabata muti usiriwo. Abindu vanga mune miti miviri wekuziva chakanaka nechakaipa wakanzi musadya muchero yapa nemuti weupenyu wakanga urimo. Adamu ndokukanganisira furutu rekudya. Pane mumwe misikanzwa isusu takadzidza chikoro chakabusa grade 7 taingonzi number 1 who was the father of Jesus, Joseph, God, none of the above. Apo nongosina kana idea vaingoti my mother told me to choose this one. Wotoisa answer correct wotopasa kwete kuti unoziva wangogesawo zviri right. Ndozvaifanira kuita wata pane kakunyumwa kanongodiwa. Saka Adamu akabva adya the wrong tree, the forbidden tree.
zvikanzi zvino muti upenyu zvarimo angazoubata akaudya akadya akafanana nesu akararama nokusingaperi. saka ngatimudzinge mugadheni. Naizvozvo Jehovha Mwari fana buda mbindu akamubudisa mumunda weEdeni. buda ati mukati konga todya akanditadza kudhara zvanzi buda munhu Yes, kuti arime ivhu kuti arime ivhu raakatorwa kwariri. right. tina usamira Naizvozvo akadzinga munhu Adamu ndobva abuda akaisa makerubhi kurutivi rwakumabvazuva. tenda nyaya iyi ndobva paiswa makerubhi kurutivi rwekumabvazuva kuti agarire muti woupenyu akanga aine moto waizongonyoka munondo wemoto Nomurazvo womunondo waimonyoroka waimonereka kuzongonyoka zvimunondo zvemoto zvichizongonyoka zvichiti kumuti woupenyu Adamu kada kudzoka usvike tokukuwadza waironidzo waimonereka kumativi ose. yes Kurindira nzira yomuti woupenyu. chaivharirwa ichi toupenyu wakanga uchivharirwa Yesu. Bhaibheri rati chaivharwa inzira inoenda kumuti woupenyu. Vanandinzwera enda pachapita 9 mumwe munhu enda imimi hazvina problem yakutatopedza chapita 9 uone kuti pakushumirwa kwamurayiro nzira yacho yakanga iripo here. Chapter 9 I think verse 8 yava hebheru kasikai chapter 9 verse 8 or 9 hamusati maiwana mweya mutsvene pavhesi 8 Mweya mutsvene achiratidza chinhu ichi. mweya mutsvene achiratidza chinhu ichi pakushumirwa kwemurayiro kuti nzira inoenda kunzvimbo tsvene yakanga isati yaratidzwa. nzvimbo inoenda kunzvimbo tsvene yakanga yokutanga ichimire. kureva kuti first temple payakanga iripo nzira inoenda kuhall of holies yakanga isati yaratidzwa. Saka Adamu paakatadza chatakavharirwa panzi inzira inoenda pamuti woupenyu. Panonzi pamuti woupenyu ndo pana Jesus Christ, ndo paitira yakuwa pana Solomon, ndo chaanga kupa vanhu. Saka munhu paakaita fall short of the glory of God chakabviswa chakavharwa inzvimbo inoenda panzvimbo tsvene. Ndobva pashandiswa makerubhi kuvhara handizvozvo. Inzwa pachapter 25 paakanzi havakete panekari tinzwa kuti mapakaita sei. Endai pavhesi ya 17 chapter 25 Moses paakanzi waka tebhanekari ndiani ndaiwana Verse 17 Moses arayirwa naMwari anonzi ndoda kuti uvake tebhanekari sezvawakaona kuushe sezvatakakuratidza kuno kudenga kwatogara. Yowe tina uitewo chifunhiro kuyananisa nendarama yakaisonaka kureba kwacho 2.5 mhanya noupamhi hwacho mhanya kubiti rimwe nehafu kubiti rimwe chete nehafu mamezhanetsa. uitewo makerubhi 2 endarama. Mira makerubhi aya akanga ari kugarden of Eden aisosera nzvimbo inoenda patenetene kana kuti nzvimbo inoenda kumuti woupenyu akuonekwa futi achidiwa. Haleluya, haleluya, right. Saka makerubhi adzoka nendiro yendarama. Yes. Uitewo makerubhi 2 endarama. Muchema tinoda kuona kuti pandarama pane nyaya yapo. Saka ndoda kuti ugara wakabata zvakazarurwa 5 verse 8 pane kandarama katoda kungofukumura muchana. Yes. Waite nendarama yakapamhidzirwa pamuromo. Manya. Miviri yechifunhiro. Manya. Chokuyananisa. Manya. Ita kerubhi rimwe pamuromo. Pamuromo mumwe. Ita kerubhi rimwe pamuromo mumwe. Nerimwe kerubhi pamuromo. Saka kuvareka ukaiti kerubhi uku kerubhi sezvakaitwa kugarden of Eden pane Genesis chapter 3. Yes.
uite makerubhi pamuromo yawo maviri zvive chinhu chimwe nechifunhiro chekuyananisa. Wabva watora chifunhiro chekuyananisira nekerubhi wozvitoina yowa 1 unit. Yes. Makerubhi atambanudzire mapapiro awo kumusoro. Mapapiro emakerubhi otambanudzirwa kumusoro kweareka. Akafukidza chifunhiro chekuyananisa. Yes. Namapapiro awo. Yes. Zviso zvawo zvakatarisana. Yes. Zviso zvamakerubhi ngazvitarire kuchifunhiro chekuyananisa. Yes. Uise chifunhiro chekuyananisa pamusoro peareka. Yes. Ugoisa mukati meareka chipupuriro 22 verse. Mwari ari kuzviitira izvese verse 22. Ndipo pandinosangana newe. Shamari, werenga zvakanyorwa. Ndipo pandichasangana newe nditaure newe. Ndiri pamusoro pechifunhiro chekuyananisa. Pamusoro peareka yechipupuriro. Yes. Yes. Uri kuonera kuti Mwari achida kusvika kutaura aisasvikira kwese kwese. Aida ipapapa pakaareka kanga kagadzirwa nechifunhiro chekuyananisira. Ndopaiva nepresence yaMwari. Tikuwirirana. Saka chii chaitsvagwa mutemberi? Mutemberi chiri kutsvagwamo ndo chakadzingirwa Adhamu mubindu. Adhamu akavharirwa nzvimbo yekuchenecheni. Adhamu naMwari vaitaura wese face to face. Atadza, Mwari haachauyi, nzira yacho yavhara. Saka munhu paakatadza takadzingwa pauso hwaMwari. Tiri tese. But Mwari netsitsi dzake akati chiitai a shadow image of what you see in heaven. Achirayira Moses. Ndobva ati chigadzirai areka. Chigadzirai chifunhiro chekuyananisa. Isai 2 makerubhi. Ndo makerubhi iwaya anoonekwa mubhaibheri imo mukatsvaka achimodzidzwa namakerubhi. Basa rawo rakanga rari kushumira Mwari munhu atadze. Tikuyanana. Endei pachapter 9 verse 1. Dzavahebheru kasikani. Baba rakabobva masvike. Kasikani. Yes. Zvinone iyi sungano yekutanga yakare. Sungano yekutanga yakanga ine mirayiro yekutumira Mwari nayo. Yes. Neipatsvene yenyika. Nokuti tebhenekari yaiva yokutanga yakagadzirwa vakanga mune chigadziro chemwenje. Vakanga pane chigadziro chemwenje nanhasi kuna vanoisa makenduru muchechi. Vakanobvunza kuti vakazviwana kupi hakuna kwazvinoshandisira pazvakatorwa. Kutora kenduru ikopi and paste yemufananidzo wakapiwa Moses usingaparidze the real thing. Vakaona kuti kungaidza kenduru tiri papungwe tokurova singaiti kana tiri muchechi. Basa rekenduru nderekuti kune rima hatina chimwe chiri nacho chekuvhenekesa. Saka tebhanekari yakare yapfuura panga paine chigadziko chemwenje yakazodudzirwa kuna zvakazarurwa. Chigadziko mwenje minomwe yakanga iripo inoparidza mweya minomwe yaMwari inongoshumira the true church of God zvatopera. Usati tiratidza mwenje minomwe tiratidza the 7 spirits of God zvatopedza newe. Wototi hanzi kenduru ari dzimwe nemunhu akadai rinodzimwa nemunhu akadai unopinde rimwe. Haisi nyaya makenduru riri kutaurwa apa. Itodzanei ikoko kune makenduru kuti kenduru is only 7 spirits of God to the 7 churches. Kuda kuti tinyare zvinhu zvakapusa zvakadaro. Nyara iwewe inadzira nyadzi. Rova zvakabobva. Tikutongotonera mwenjechene tinatopedza izvo. That's only 10 minutes. Manya. Rova mchema. Rova. Neareka yesungano. Areka iyaiya yesungano. Yakanga yakanamwa manhivi dzose. Tinozviziva yanga yakanamwa nhivi dzese. Imo makanga mune hari yendarama. Yakanga ine mana. Yes. Nenzvimbo yaro nevada yakutungira. Vanhu pavakadya mana paipai vakazosiya kadhisemblance. Ndobva vakatora ndobva vakaisa muhari. Muhari iyo yaiswa paareka. Ndizvozvo. Nemahwendefa yesungano. Saka vese vari kushandisa tuhari kumachechi kwavo ndopavari kuzvitora ipapa zvetuhari tusempo turangaridzo patakambozvirowa murenje izvi
pamusoro payo pakanga pana makerubhi okubwinya. Makerubhi 2 ekubwinya akakaleswa. Chiri kunzi kubwinya chaibwinya ipapa indalama kwete iro kerubhi. Chaibwinya indalama yakagadzira kerubhi. Yes. Akadzikatira chifundiro chengoni. Akadzikatira chifundiro chengoni sokuno chikafa kudai. Hatigoni kurondedzera izvo zvaizvo. Hatigoni kuzvirondedzera izvo chimwe zvino. Yes. Zvinhu zvakanga zvakagadzirwa saizvozvo. Vaprista vaipinda mutebhenekari yekutanga nguva dzose. Patebhenekari yekutanga ndopo vaishumira murayiro vari. Vachibata mabasa okushumira Mwari. Hapasi kuti vaishumira, vaibata mabasa ekushumira. Mati makaita sei? Ndakanyepa parimwe zuro. Chivai iri kuno. Tipewo munyorora musoro turopawo sasi. Chimutumbi cheJoacho wopanda wakomana waRevhi. Vakunonzi kubata mabasa. Hakusi kushumira vatiri kuita. Old Testament yakakasina iparidza zvatiri kuita izvozvo chaizvo. Hapana imira achidudzira magwaro zvatiri kuita izvo. Yes. Asi mune yechipiri. This was the first apartment. The second one. Muprista mukuru aipinda ari oga. Aipinda kamwe chete pagore. Kamwe chete pagore yavati day of atonement. Asingapinda asine ropa. Aipinda aine ropa. Raisbaira iye nezvivi zvavanhu. Ropa rebudzi yaZazieri. Mbudzi yairasirwa yoenda kudondo. Mbudzi yaMwari. Dondo paraitora osanganisa nechipiriso chavaprista. According to Leviticus chapter number 16. Aipinda ka1 pagore. Mukavaka chechi yenyu. Moita kamuri yamunoti patsvene. Tikakona muchimupinda every day tonoziva kuti iPhone Kong. Iye yaipindwa kamwe chete pagore. Yes. Ka1. Munhu aine ropa. Yes. Mweya mutsvene achiratidza chinhu ichi. Mweya mutsvene achiratidza chinhu ichi. Kuti nzira inoenda kunzvimbo tsvene yakanga isati yagadzirwa. Tamuparera chirikara yekutanga ichi. Saka as long as tebhenekari yekutanga yakamira, nzvimbo inoenda kuHall of Holies panenge pasina. Tikuwirirana. Saka Mwari paakavakisa temberi yamaoko. Chakanga chiri chiratidzo chekuti wayai. But toda kungokuudza kuti ndinemi. But I'm not the original. Yes. Saka Jesu arwerwa pamuchinjikwa. Tsvimbo yaAroni yakanga yambogadzirwa yaita mamanda akatorerwa semutei. Yakaonekwa yakaita champidi gori ipapa. Keteni raivhara paHall of Holies rikabharuka top to bottom. Yes. Vanhu vese vanoti inga mumakamuri macho makatotsemuka muroda simende hamuna chinoshamisira chiripi. Varume vangatodonirwa. But zvese izvi Mwari ari kuzviitirei? Ari kutsvaga nzvimbo inoti patsvene-tsvene. Saka paangoparadza patsvene-tsvene apa, Mwari abva apinda mumwoyo wemunhu. Vamandishona. Tritese. I-restoration. Mwari achivakisa temberi yekutanga. Akanga achiti ndakadzinga munhu mubindu, but ndoda kudzokera naAdhamu yapana paAdhamu. Ndoda kuti bati. Yes. Eden zvinongoreva kuti place of pleasure. Panhu pangori bhowa pane maguta nemafaro. Ndo makadzingwa Adhamu. Patsvene-tsvene ndo pavharwa nemakerubhi mairi. Anzi ngaambobata place yemakerubhi chave kuEden. Hapana munhu anofanira kupinda patsvene-tsvene. Ndosaka uchiona kuvarika zvakazarwa hauinzwisisi. Chikoti ndakaona zvisikwa zvimwe zvipenyu zvakanga zvichidai. Hidhamu kusiri kuwanikwa munhu. Chinoita kuti munhu asawanika ndechekuti akabva papresence of God. This is why ukaenda pachapter 5 chazvakazarwa. Werenga last verse yechapter 5. Ipapo zvisikwa zvipenyu zvina zvakati. Zvisikwa zvipenyu zvina zvakati. Amen. Vakuru vana makumi maviri navana 24 elders. Saka vakawira pasi vakanamata. Uri kuona here kuti payana parinongonzira zarira bhuku restoration yaitwa, vanhu vakutanga kuapia back papresence yaMwari. Presence yaMwari kunoku ndo iri kuparidzwa neareka. Ndo yaitsvagwa naSolomoni patebhenekari yaakavaka pekutanga. Adhamu adzungaira oyanana sei naMwari zvikadzi hapachisina mukana. Tikunzwana naRakabopa. Saka Mwari achiparidza the shadow image. Akanga achida kudzosa Adhamu. Akanga ambodzingwa mugadheni. Anodzoka sei Adhamu achienda patsvene-tsvene? Akuda ropa rinoita redemption. Saka when Jesus Christ came, akanga achiti Mwari, regerai mfano. Akakutadzirai. Chipazai mitori yekunamata nayo. Mukomana ngaachiuya feya. Saka isu tinopinda. Takatarisa Baba. Tisikachisa pachiwoni-woni. Asi masikati machena. Neropa raJesu
panzvimbo tsvene, zvatingatsunga kusvika panzvimbo tsvene, neropa raJesu, tinopinda neropa raJesu, nenzira itsva yaakativambira. Opera Jesu maoko. Zvatingatsunga kunopinda panzvimbo tsvene. Saka Solomoni paarikudza akavaka chechi aita restoration yemutadzi achiti zvakaitwa zveropa rakadeurwa rakawanda ndorandaya kuzodzima. Pana kuditi Sister Lisa, Jesu achiuya ada kudzorera Adamu bindu. Ini mese munozviziva kuti Adamu zvinongoreva mukadzi nemurume pana asikaziva. Genesis chapter number 5 verse number 2. Mwari paakasika munhu akavaita murume nemukadzi akavatumidza zita rinonzi Adamu kana kuti munhu. Saka chinonzi Adamu murume nechi nemukadzi. Genesis chapter number 5 verse 2. Saka Adamu ndiye ari kudzoserwa kubindu. Pakambovharwa paya nemudondoro neminondo yaichehwinya. Isu ndopataakutsunga kupinda neropa raJesu. Nenzira itsva mheni yakatiwambira. Idzwa paka pasina nzvimbo tsvene panyika. Ndavazoitsvaga kuna Isaya inongoti nzvimbo tsvene yedu ndiani? Nzvimbo tsvene ndiani? I think 8:13 munozoverengawo makupa. Nzvimbo tsvene ndiKristu. Mukaona kuti toenda kunzvimbo tsvene toenda kunzvimbo tsvene. Kuda kutoti hamusati matanga kunamata maifanira muri munzvimbo tsvene neropa rake raakadeura. Pana ari kutidzwa? Pana ari kutidzwawo? Pana nemubvunzo ipapo? Pana nemubvunzo? Toda kuti simwene tsoka dzedu kana pasina nemubvunzo nekuti kwadi yapera. Toda kuti uzive kuti we are on a journey. We were restored by the blood of Jesus back to the pleasure of